Genesisi 20. Abrahama na Abimeleki. Zvino Abrahama akabvapo akapinda mudunhu rokuNegevhi akandogara pakati peKadheshi neShuri. Akagara muGerari kwechinguva, uye ikoko Abrahama akati nezvomukadzi wake Sara, "Ihanzvadzi yangu." Ipapo Abimeleki mambo weGerari akatuma vanhu kuti vandotora Sara. Asi Mwari akauya kuna Abimeleki usiku mukurota, uye akati kwaari, "Wakangoita somunhu akafa nokuda kwomukadzi wawatora, mukadzi womunhu." Zvino Abimeleki akanga asati aswedera kwaari, saka akati, "Ishe, muchaparadza rudzi rusina mhosva here? Ko iye haana kuti kwandiri hanzvadzi yangu here? Naiyewo mukadzi haana kuti kwandiri hanzvadzi yangu here? Ndakaita izvi nehana yakachena uye namaoko akachena." Ipapo Mwari akati kwaari mukurota, "Hongu, ndinozviziva kuti wakaita izvi nehana yakachena, nokudaro ndakukonesa kuti unditadzire, ndokusaka ndisina kukutendera kuti umubate. Zvino chidzosera mukadzi womurume uyu, nokuti muprofita uye achakunyengeterera urarame. Asi kana usina kumudzosa, uzive kuti iwe navose vari vako muchafa." Mangwanani akatevera, Abimeleki akadana varanda vake vose, uye paakavaudza zvose zvakanga zvaitika, vakatya kwazvo. Ipapo Abimeleki akadana Abrahama kuti apinde, akati, "Waiteiko kwandiri? Ndakakutadzira zvakaita seiko zvawauyisa mhosva huru yakadai pamusoro pangu napamusoro poumambo hwangu? Wandiitira zvinhu zvisingafaniri kuitwa." Uye Abimeleki akabvunza Abrahama akati, "Wakaoneko chakaita kuti uite izvi?" Abrahama akapindura akati, "Ndakati mumwoyo mangu, zviro kwazvo munzvimbo ino hamuna kutya Mwari, uye vachandiuraya nokuda kwomukadzi wangu. Zvisinei hazvo, zviro kwazvo ihanzvadzi yangu, mwanasikana wababa vangu, kunyange hazvo asina kuberekwa namai vangu, uye akazova hake mukadzi wangu. Uye Mwari paakandiita kuti ndifambe kubva paimba yababa vangu, ndakati kwaari, izvi ndizvo zvaungandiratidza nazvo madiro aunondiita. Kwose kwandinoenda, utaure pamusoro pangu uchiti, ihanzvadzi yangu." Ipapo Abimeleki akauya namakwai nemombe uye navarandarume navarandakadzi, akavapa kuna Abrahama, uye akadzosa Sara mukadzi wake. Uye Abimeleki akati, "Nyika yangu iri pamberi pako, gara paunoda." Kuna Sara akati, "Ndiri kupa hanzvadzi yako mashekeri 100 esirivha. Ichi ndicho chichava chifukidzo pamusoro pemhosva yandakaita kwauri pamberi pavose vaunavo. Waruramiswa kwazvo." Ipapo Abrahama akanyengeterera kuna Mwari, uye Mwari akaporesa Abimeleki, mukadzi wake uye navarandakadzi vake, kuti vakwanise kuita vana zvakare, nokuti Jehovha akanga azarira zvizvaro zvavo zvose muimba yaAbimeleki nokuda kwaSara mukadzi waAbrahama. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Mwari akukomborere mudikani, akuitirei zvakanaka. Amen.